Maita yenyu adiwa tarita svika muchikamu chechina tiri muchirongwa Mai Chisamba show umo tiri kutarisa migwagwa yedu. Inyaya inorwadza, tine urombo dzimwe nguva tiri kusvika takaomarara, hama dzenyu dzichangobva mukufa. Ndiyo migwagwa yatinayo, toita sei kuti tipedze? Hatisi kuda kutapudza, tinoda kupedza dambudziko. Vangave vemakombi, vangave vabereki, vangave vapi, kana zvichiunza rufu hazvina zvazvakatinakira. Asiwo imiwo inini neni tinoonekwa tiri mukombi kana mubhazi riri kuenda nepasina road tichigutsikana nazvo, riri kutukirira, riri kuita sei, munhu ari kunwa doro, munhu ari pafoni, tiri kuzvitora sei? Regai nimboenda pane muroora wechidiki, mwana wechikoro uyu. Zvakakosha kuti vana vanzwisise kufamba zvakanaka mumigwagwa. Ndo zvatiri kudzidzisa vamwe vedu vane kunyanya vemadisabilities, vanove part of them madeaf atinawo muno. Ari kuti zvakakosha kuti veruzhinji vazive kuti tiripo tinorarama. Uyezve takatanga club whereby kune driving lessons dzakaofewa netraffic safety vari kubatsirwa. Zvakakosha kunzwisisa kufamba mumigwagwa kuti tsaona dziite shoma. Saka ari kutenda vetraffic safety council nesupport yemalessons edriving for free. Kwambotaurwa nyaya yekudzidzisa vana kudriva vari vadiki. Ndo zvaari kutaura kuti toda kuzvitenda nokuti kwedu titori negroup ramirira kunyora maexams tinovatenda nekuti vakadzidza vari vadiki sekurudziro yapiwa vanokurawo vari vanhu. Hanzi chembere nzenza yakabva kumahumbwe. Ndinouya kwamuri vatezara. Kukanganisa kwegavi rinogona kubva kumasvuvuriro. Dzimwe nguva mukaona kuti gona ramachinguro rapedza hama, mukasataura chokwadi, hakuna kwatinoenda. Nyaya muri kutaura iyi yaita musoro wanetsa muZimbabwe yese. Yauda kuti tibatirane tese. Kana iti tibatirane tese, regai nditaure ndisingatyi. Kutotangira kuhurumende tichidzira tichienda pasi. Sendataura kuhurumende, regai nditaure mashoko aya musingavhunde kana kumbotya. Ungasabi. Musatya kana. Road Motor Transportation Act kana ikasatevedzwa nama-operators, ikasatevedzwa nama-unions, ikasatevedzwa nama-passengers, chokwadi hakuna kwatiri kuenda. Tichitaura ipapa nyaya ye-overspeeding, mukatarisa Road Motor Act inotaura kuti mota inonzi bhazi kana kuti kombi haifaniri kudarika 80 kilometers, but zvese hazvisi kutevedzerwa izvo. Rega ndimbodzokera zvishomanana ku-law enforcement. Law enforcement matiregerera, rega nditaure ndisingatyi. Iko kuendwa kuri kufira nyaya yedu yakawanda. Kana zvinhu zvikatevedzwa tichibva kumusoro tichidzika pasi, ndinoona kuti hazvimbotinetsi. Ndichitarisa nyaya iyoyi, kana mota ichimhanya kudarikidza mwero, ngatimboti 80 km/h. Kana mota ikakudubuka, mapidigukiro ainoita inopidigwa kakawanda chiuraya vanhu vakawanda. Watimo ikazopinda mu80 90 zvichienda mberi, which means inenge chikudubuka chiuradza vanhu. Mashoko makukutu ari kutaurwa nababa. Baba vataura zvakaomarara, baba vataura zvechokwadi. Iyemi ndimi vabereki, munhu wese, handiti kuti munhu wese ari pabasa. Ko kana tikamirira mapurisa, ko mapurisa acho handiti vanenge vari paroad block, havafeka. Ini nemi ndisi tiri kufaka. Seiko tiri kuda mumwe munhu? Iwewo uri kumboiteiko? Taura hako Mukwasha. Ndofunga kuti traffic safety council kayane donzvo rekuti iite software inoiswa pabhazi rimwe nerimwe rapinda muZimbabwe richafamba munzira dzedu dzinedzi, inenge ichikwanisa kuratidza kuti bhazi rapfuura here speed limit yarakapiwa. Kana richinge rapfuura, isoftware yoripota kuti bhazi rekwanhingi riya rava kumhanyisa riri panzvimbo yakati izvezvi. Then driver opiwa caution. Kana achinge atadza kunzwisisa, otorwa license rake, otanga adzokera kunodzidzira kudriver futi, ozopiwa license rake. Zvingatibatsira Mai Chisamba. Mashoko echenjedzo ayo. Endai pane Mukwasha uyu. Munoziva kuti kudii kune dzimwe nyika havangoramba vachingokufaindisa, vachingoti nhasi waita zvakati mangwana unodonedza mapoints palicense yako. Ko kuna hazviko seiko? Ndo mubvunzo wandida kubvunza. Kuna hazviko seiko? Nekuti izvozvo zvinorwadza, ukadonedza mapoints, ukatorerwa license, kuiwana zvakare kwakaoma. Zvinhu zvekuno izvi mitemo yedu yatinoita, nhasi tiri kutaura nachokwadi handiti? Mitemo yedu yatinoita imwe yacho yakazorora. Munonzwa kuti kana munhu akabatwa achitaura pa cellphone kamari kacho aka anongoti achikabhadhara achienda pachitangisa futi. Taura izvenyu Mukwasha wangu kusati tadzoka kuchikuva.
Nhaurwa iripo ndeyechikonzero chaita musoro uteme, kufa nekukwara mumugwagwa. Nekuti chiitiko chinofanira kuti choti paunotakurwa uchibva pauri kubva unofanira kusvika kwauri kuenda uri mupenyu. Saka ndo nhaurwa iri kunzi vatyairi vedu panopiwa license ipapo vetraffic safety council vakatozviongorora kuti munhu akanga asvika makore akati anokodzera kuti atyaire nekuti anenge akatakura upenyu hwevanhu. Ndo responsibility iri kunzi vatyairi tapota kana makatakura ziva kuti makatakura vabereki vanoisa chikafu patafura nevanoendesa vana kuchikoro nevamwe vanhu vakakosha mumasocieties nevechechi nevanhu vakakosha. Mashoko makukutu ari kutaurwa naini. Anzi tarisa fungauka vanhu vawakatakura. Hatina kutakura kamasaga. Ndomboya kwamuri. Vamwe vakanyora mubhaibheri ndizvo vafundisi kuti vanhu vangu vanoparara nekuda kwekushayiwa zivo. Ndo number 1. Number 2 zoitika vanhu vava kuparara nekuda kwekuramba zivo. Vanhu vazhinji vanokwa tiri shasha. Drive watiri kutaura tinotora point yauya ichiti izvo. Ngatichiona ine technology mazuvano. Mabhazi anotakura vanhu ava. Dai taita vanoti pachirungu speed governor. Nyango kudodii nyango ine mamhepo nyango kaona satanism atakubaya hachizodziki gumbo haripindi mutengi. Izvo zvinoongororwa zvinhu zvokuti kana zvichiuya hazvingauyi nhasi namangwana. Nhasi namangwana vabereki haruzi rudo kusiyira vana makiye mota kana kuti kuziva kuti kii dzemota dzababa dzinogara pakati vanoba motikari. Voda kupfimba nemotikari maland cruiser yava imi mune dzimba hombe imwe. Munofunga kuti rudo ikoko vana vaya vozodaidzwa imi modaidzwa kunzi uyai kumapurisa onai vana venyu vafira pano. Izvo vakubirai kidzi yandava ibhazuka ramuvona toziva kuti kii dzemotikari dziri papi tatangira ipapo. Driver asega ane mudiwa wake kuda mukadzi kuda murume. Iwika mukadzi iwe une murume anodriver. Iwika murume une mukadzi anodriver. Chimbotaurawo nawo kumba kamamesi naimi baba imwe. Shuwa tingapera pano tikafa. Driver unoenda kuchechi. Driver une muning'ina. Driver une maPS. Tiri kuti vese ava vane influence panani? Pana driver. Saka toda kuti munhu wese aite basa rake. Tisangoburitse misodzi pasina chatiri kuita. Ndizvozvo mashoko makukutu. Wese munhu ngaaite basa. Ndakachida kumbotanga navatezvara vangu vakabuda mutsaona. Tinoda kutanga nokutenda Mwari kuti makabuda mutsaona. Onko. Chanoda kutanga kuedza kuudza vanhu ndechekuti isu ndofunga ndisu tine mhosva tisingatore kodzero yedu kana tichinge tapinda mutsaona. Mutemo iri kwa Mai Chisamba hakuna motikari muZimbabwe inotenderwa kufamba isina license. And kuti iko zvino zinara inoti kuti utore license hunge wabva kuinsurance and zvese zvinoprindwa kamwa chete zvese. Ndarohwa nehana ndichinzwa driver achiti unoita suicidal. Ndonzwa mumwe achiti nokuti bhazi rinomhanya ndinorivetemedza. Chaunofanira kuziva uchidriver motokari ndechekuti iwewe ndiwe number 1 uri liable kubhadhara vanhu vaunenge wakanganisa. Number 2 imotokari. Number 3 ndo vanhu vari kunze. Saka isu toda kuudza vanhu kuti insurance iripo hongu asi chiremba haafambiri munhu anorwara. Iwe wakuvara sezvandakaita izvi unofanira kusunga kuti nhasi vanhu vakandikuvadza ndichagadzirisa kusvika vabhadhara. Ende ini ndiripo pakambani yedu tiripo pakubatsira ruzivo rwekuti munofamba muchiti kusvika mawana compensation yenyu. Tinokutendai chaizvo nekubatsira nekuti vanhu vedu dzimwe nguva vanenge vasingazvizive. Ngatisangane muchikamu chinotevera.